Varumeka, mumwe anonyura chete ndokuudzai. Ndabvako kudarire varume uku ndaandireko. Asa ndangutara zvakawanda. Ndamira kuti tangi ndasvika kumba ndochirekodha manje vhidhiyo yangu ndichikuudzai chokwadi ndichisapotwa nemafollowers angu. Nondachi ndakada kutaura point mamuchindikrasha vakawanda venyu mimi. Fanika dharara rachena musoro zvese nendebvu. Murume mukuru anoita simba rekuramba achidhifenda chihure. Unoti ukaita mari wakura wakudopedzera mari yacho pakutambisa vana vevanhu ndo chega here, ndo the only way yekudya nayo mari here. Handitaura hangu mazita nokuti vakawanda venyu munotaura zvakawanda. Handiti uko kudarire varume mamuchisimbisana kuti vasikana vemazuva ano vaakupisa, vasikana vemazuva ano vaakunyepa, saka pakutoda kubvunza chitupa nekuti twasikana tacho turi kuda mari. Uri kati wakabvunza kuti une makore mangani, kari kutonyepa wena kutowedzera makore nekuda kudya mari yemadhara, saka takutobvunza chitupa, takutoti chitupa chako pamberi saka tatanga kudanana. Handiti ndo yanga iri thimu yenyu yezuva ranhasi. Chimirani chikudzai chokwadi pasina MC anga anondikatakata sezvamamuchita zvai. Iwewe semurume ukaona mwoyo wako uchinzwa kuda kubvunza musikana makore ake, uri kutambira kunonyudza. Ukangoona pfungwa dzako dzine doubt kuti uyu anonga under age, regai ndimubvunze makore ake, gara watorega kudanana naye. Imimi varume musanyepera kupusa ende musanyepera kuzungaira varume mimi. Unoziva kuti musikana wechidiki ukagara naye pasaidi, unoziva kuti musikana mudiki anonhuwa umbishiso. Chero musikana akageza akachena sei, ane smell inobuda pari inotokudza kuti uyu mwana mudoko uyu, panapa ndiri kutamba nemwana mudoko panapa. Ko imimi sei muchida kumbotambira kudeadline, kumuganhu werufu neupenyu, kumuganhu wejeri nefreedom, sei muchida kutambira kudeadline kunokunyudzai, kwiraika kumusoro kusave zone uku. Kutangira kuma-20s kusvika kuma-90s chakutuko, vakadzi vane makore iwawo vanowanikwa vekudanana nawo. Ko kuzotambira kudzasi uku muri kutsvagei kudzasi uku zvokuti munosimbisana kuti kubvunza chitupa ndokuri bo. Ene kazonyanya kutondirwadza kandechekuti vakawanda venyu mamuri married, mutori nedzimba kudhara, asi mukutara zvekudodanana nevana vevanhu, vana vemazera enyu futi. Dai anga iri majaha kana dai anga iri dare remajaha, vakomana vari kutsvaga vasikana vekuroora taitomboti at least it's better. Vamweni venyu mutori married futi. But kana uri murume akateerera vhidhiyo inoi, hazvina kunaka kuti uzofunga mashoko angu wakuenda kunomira pamberi pajaji mukoti nenyaya yekudanana nevana vadiki. Nokuti vatoripo varume vachafunga mashoko evhidhiyo inoi, munhu aamujeri akandwa 15 years dzakanaka, otova mufana wawai aitaura chokwadi. Ukangoona mwoyo wako uchingodhauta kuda kubvunza makore emusikana, gara wasiya. Zvakafanana nekufungidzira kuti chikafu ichi chine poison, wokontinya nekuchidya nekuti chakanaka, chakabikwa zvakanaka, unozodemba, unozofunga wamuhospital. Izvi zvekusimbisana kuti twakanaka, twakabatana, twandoturutsa pamiedzo, imimi ndimuri kusa vana vevanhu pamiedzo nezvimamari zvenyu izvozvo. Ameno, zviri kwamuri, asi mumwe anonyura chete. Indangokusimbisai ndingokudzai chokwadi chakanaka chokuti muzvisarudzirei. Usatambira kudhuze nedeadline, kwira kumusoro kusave zone uku. Ukangona mwoyo wako uchingodhauta, madziso ako achingokupa mibvunzo so, zvekubvunza makore hazvina basa, chirogara watosiya. Ane nzeve dzekunzwa anzwa, anofungawo nezipi achazozvionera ega ava mujeri.